Makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi TJT1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe cheteka neakatikomberedza. Zuva ranhasi ndapinda mudare raHeadman Chigodora. Ndoda kumbobata matare akaita mukurumbira, the very best of Headman Chigodora. Mahwani yayo tine nyaya dzakanetsa dzakashupa mudare raHeadman Chigodora. So nhasi nyaya ndakakubatirai panapa inyaya yemurume akanyengerwa mukadzi wake nemumwe murume. Saka so tisati taenda kurefu, tisati taenda kuri nenyaya yedu, ndoda kuti mumbonzwe muridzi venyaya achitaura. Ngatimboteerera tinzwe kuti nyaya yake akaipinza sei mudare raHeadman Chigodora. Kutaura kuno nditori mudare raHeadman Chigodora. Regai tinzwe tiri pamwe chete. Ndaunzawo nyaya yangu kudare rineri raChangamire Chigodora maringe nemukomana unonzi Fungai Maoni wakanyenge mukadzi wangu akandiendese kunopika, ndikapika jeri pamusoro pekundinyengera mukadzi. Saka takadaudzira kuti tiyananisane zvakanaka. Vakandishora vakati unopenga mukadzi wako imombwe. Saka ndozve ndoda kuti tione kuti munondibatsirawo zvakadini kudare kuno. Ndonyaya yandakatakura, ndonyaya yandakadengezera mudare raHeadman Chigodora. Murume ari kuchutsumwa, ari kuchema kuti ndakanyengerwa mukadzi. Mushure mekunyengerwa mukadzi achibva aendeswa futi kundosungiswa kumatare edzimhosva, akabva andopinzwa mukoti nemukadzi iyeye akanyengwa achigara pamba pake. Saka hey zvakaoma mufunge, zvakaoma. Nyaya dzakadai inyaya dzimwe dzisina kujairika. Zvimwe zvacho munoziva kuti makare edu zvairema kunzwa kuti mukadzi wemunhu abatwa nechikomba, asi mazuva ano rakuti angefanika rwiyo rwinoimbwa nevakadzi kana kuti rwinoimbwa nevanhu vachienda kuchechi, vachienda kwavanenge vachienda. Ipapa regai tinzwe mukomana vacho ari kupomedzerwa mhosva yekuti iye akanyenga mukadzi wemunhu. Tirimo mudare raHeadman Chigodora, the very best of Headman Chigodora. Ndo matare akaita mukurumbira. Ngatipinde tinzwe kuti mukomana ari kuti kudii. Nhoroondo iripo ndeyekuti uyu wakapika nekunge apwanya zviro zvemukadzi wake, ndo zvakaita kuti apike. Andisvikira ndakuotenga airtime pamukadzi wake. Mukadzi wake waitengesa airtime. Right, muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinhu. Anzi murume we akapika mushure mekunge apwanya zvinhu zvemukadzi wake. Saka ameno kuti zvakamira sei, mukadzi uyu aitengesa airtime here kana kuti aisatengesa airtime? Asi murume muridzi wemukadzi ari kutaura kuti 9 o'clock ndo time dzandakabata mukomana we ari mumba mangu. Alright, hazvina mhosva. Zvichidawo ndo mataurira ake, ndo maonera ake. Saka iye uyu mukomana ndiye ari kupomedzerwa kunzi ndiye akanyenga mukadzi wemunhu. So hazvina mhosva. Pane vamwe amai vakasimuka wachibva wada kupa humbo. Saka regai tinzwe mama wari kusimuka vachipa humbo, tinzwe kuti humbo hwawo hunobatika here panyaya yemurume ari kuti ndakanyengerwa mukadzi. Nyaya inoitika uyu mukomana uyu unoti ndakatorerwa mukadzi neuyu uno wakatora mukadzi wake ndisekuru nemuzukuru. Baba, hanzvadzi yababa ake uyu yakaroorwa namukoma ababa euyu, muruzizwa. Saka uyu waizouye kumba kwedu kuti mukwasha tichimudini, chese chamunetsa kumba kwake tisaidini, ndiye waisotora mwana uyu achifamba naye achienda kogara naye pamba pake. Achigara naye pamba pake zvese zvaita, uya undibatsiro chaka ndiye aimufonera. Fungai uripi? Uya pano ndoda kuti undiperekedzewo pakati. Fungai uripi? Uya undibatsiro basa rangu pakati. Akamubatsira kubudisa majecha emumugodhi make mwana uyu.
ndofunga muri kunzwa. Munoziva kuti kana tichinge tiri padare, paunonzi simuka utaure nyaya, taura nyaya inobatika yekuti kana maasesa aheadman anosara ine chinhu chekubata kuti amai wataura point. Saka tichitarisa amai ava simukawa havana kuburitsa umpo hwakanaka hunoratidza kuti mukomana uyu haana mhosva, haana kunyenga mukadzi wemunhu, hapana umpo hwawaburitsa. Munoziva kuti kuswera nemunhu ka hazvitaure kuti ndikaswera nemunhu ndakumupa permission kana ndakumupa kodzero yekuti anga achinyenga mukadzi wangu. Handi muri kuzviona. Saka so amai ava havana kutaura umbo hungabatike wekuti tingati isisu vari kudefenda mukomana wekuti haana kuzviita. Anyway, tichipfuurira mberi nenyaya yedu, chiregai tinzwe kuna iwo kamazvikokota muridzi ari kutonga nyaya Headman Chigodora, tinzwe kuti vari kuti kudii pamusoro penyaya yemukomana iyeyu. Regai tivanzwe. Rume kana mchinga muchipinde mumatare ka kuti nyaya ireruke kutaura chokwadi. Tingaswera tichingonetsana tichitenderera, asi chokwadi chatapo. Ini chokwadi ndakatonga ndata anacho kare. Ndakatuma Simon rekuyosunga mwana. Simon rangu raenda ndakanyora Sunday. Simon rakasvika Monday kumba kwa vanhu. Baba vacho akazoyomba kwangwa. Ndofunga muri kunzwa kutaura kwa Headman Chigodora. Ndataura panapa ndikati ndakakubatirai nyaya dzemhando yepamusoro-soro, the very best of Headman Chigodora. Kutsika nekunhamburira masokisi ejongwe anobviswa nemvura inopisa. Vasingaziye kutongwa kwenyaya mumatare, ipapa ndo patinenge tichidzidza kuti nyaya inotongwa sei, wapinda mudare unopindura sei, unoita sei. So hazvina mhosva. Ngatichipindei munyaya yedu zvizere, tinzwe kuti Headman wakaitonga sei nyaya iyi. Ko mukomana akapukunyuka here apa paaitaurawo iye kuti ndakapinda mumba ndichindotenga airtime kuma 9 o'clock dzeusiku. Ngatipindei munyaya yedu zvizere. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Muti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyero. Kwete manyero. Mwari ngaatitungamirire. Mwari ngaatitungamirire. Gara henyu pasi mutsanangudze chimhamwarire chenyu. Ndindaudzawo nyaya yangu kudare rineri rachangamire Chigodora. Ndindaudzawo nyaya yangu kudare rineri rachangamire Chigodora. Maringe nemukomana unonzi Fungai Maoni, wakanyenge mukadzi wangu akandiendese kunopika, ndikapika jeri pamusoro pekundinyengera mukadzi. Saka takadaudzeyo kuti tiyananisane zvakanaka. Vakandishora vakati unopenga mukadzi wako imombwe. Saka ndozve ndinoda kuti tione kuti munondibatsirawo zvakadini kudare kuno. Mukadzi wacho uri? Mukadzi waramba kuuya. Azvi? Handiendi. Okay. Mushure mekunge atombobvuma anzwa kuti uyu mukomana haapo ba, atichiti tinoenda. Paanzwa kuti mukomana wako wauya obva ati handichatoendi. Wakapika nguva yakareba sei kumapurisa? Akapika 7 months. Yange iri community service kuti wakatopinde mukati? Ndakazopiwa ningiri time to pay. Imari wakabhadhara? 134. Yes. Pamusoro penguva nyengerwa mukadzi wako? Ewo. Mukadzi wako kuisa kwake ngeti? Masvingo. Alright, yakanaka. Yawo. Koma. Ndingacha. Batenzi yako utedzere zvandiri kutaura. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora.
Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodoro. Kwete manyeko. Kwete manyeko. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Gara hako pasi upindure zvekutaura. Dombo tanga namba kubvunza shamwari. Wabva uri pinhasi? Ndabva Harare. Eh? Ndabva Harare. Ngori Harare. Wasvika nhasi? Ari muchipikiswa mhiko apaka. Pikai mhiko dzechokwadi apa. Zvinorerutsa tichinge tiri kutaura nyaya zvinenge zvichiratidza kuti tiri pamwepo. Zona uyo akarutiswera zuro uyo wakambosvika papiya pachishago. Hauna. Wokwabori mwe uri kushandira ndiani? Handina kwabori mwe ndiri kushandira. Enda yechinaye. Ndichapadzoka futi. Kupindure mashoko akaure murume ndiwe tinoda kuzwa kuti ichokwadi here kuti wakanyenge mukadzi wauyu kana kuti ari kunyepera. Chititaurire nhoroondo yakaitika kusvika uyadire mukuru. Ini handina nhoroondo, ini mukadzi wake ndaasingadi nemukadzi wake. Ndati tipe nhoroondo yekusvika kuti uyu aende kopika ndikutaure uyu nekunzwa kwawaizwa padare pano. Nhoroondo iripo ndeyekuti uyu wakapika nekunge apwanya zviro zvemukadzi wake. Ndo zvakaita kuti apike. Andisvikira ndakuotenga airtime pamukadzi wake. Mukadzi wake waitengesa airtime. Zvakaita kuti apwanya zviro zvemukadzi wake chini? Ngatisangane pamwepo zvitoone kufamba. Wakandisvikira ndichiti achiti ndinodana nemukadzi wake. Right, iwewe unaka kutaure chokwadi kwakanaka. Airtime. Wotenga wobvapo. Wakatenga wobva wasikresha uripo. Wautanga kufona uripo. Kusvika uyo ugati zvokubata uripo. Handizotenga ndichisikresha ndiripo. Wakatongondisvikira ndichitongosvika iyo bva asviko. Ndakatobata dhora cheairtime ndichidotenga airtime yacho. Wakabata dhora ndio? Ndinda mukadzi wake uyo ndanda ndatambidza dhora rake kuti Airtime wakapora. airtime handina, dhora racho ndiyo wakazotora. Right. Petikuda kuziva pekuti iwewe uri kuti azotore dhora pakanga pabudini. Kuti azotora dhora wakanga akuti ini ndodana nemukadzi wake, ndo paanga akutanga violence dzake achiti ndodana nemukadzi wake. Naruziva kuti mhanza yambudziruma. Izwa akandikutaura chama. Azviri zvakaita kuti nditi Headman muri kunyenge mukadzi wangu. Ndine business. Never direct. Wazizwa? I want to tell you truth. Kutaure chokwadi kwakanaka. Dai wakateerera nyaya yakatongwe pamambo mutasazuro manheru ichibuda paDiamond. Ndiyo yakafanana neyako iwe. Wazizwa? Kutaure chokwadi kuri right steering. Munhu angamboambi right nhasi watenda sekusungwa iwe kuti uye pano. Achikupedzera nhungu. Nikuda kuzvikoni. Mutombo kana wakaita wakaita. Wazizwa? Kutaure zvechinoda nokuti kudare muno. Ndobasa kwedu ikoko. Iwewe kana wakaita ka zviro zvakaitika nyaya yotoone masolverwo ineyi. Handizve? Imweni mukadzi wenyu imimi imwe mukadzi wenyu mukomani munaye murikugara mose zvakanaka? Kwete. Muri kuita chatoo chituko chekuti pese petete tichitotaura tese tikangoda kungongeka kuti pesanei, chanotanga kutaura ndechekuti ndiwo ndivhenekera ndichinyengana nafungai. Alright. Asi bonde muri pana? Hakuna. Kubva pese pemakatobuda? Pendakabuda ndakatoita kamwe. Right, pamusoro mukoma. Toda kuti titaure nyaya yedu ipere. Ndimi maitaura kudai. Handiti? Asi hamuna zvemataura. According to me, hamuna zvemadini? Zvemataura.
mukoma kuti mutaurire munhu kuti uyu ari kunyenga mukadzi wangu mune nyaya yemunayo yemuri kuziya akaita zvakati pakati ndakamuona pakati umbowo hoti bvu tochitanga kubvunza uyu because apaka toda kuedza kugadzira nyaya yenyu tichitsvaga kwaari hapana chaanotaura taurai zvakaitika chaizvo dare rizo chii chiri kuitika. Pakutanga kuti ndibate nyaya yemukomana kuti zvechokwadi wainyenge mukadzi wangu nhasi achikutonyenga ndaibuda ndichienda kunoshanda. Pakutanga ndakaenda kuSouth Africa ndobva ndadzoka ndiye anga ari samusha pamba pangu. Pechipiri ndakabuda ndikaenda kunoshandira kuBulawayo ndiye anga ari samusha pamba pangu. Pechitatu pandazomubata ndakatosvika vaienda vese kuchechi. Mudara wangu une mota anoenda kuchechi 1 vaienda vese kuchechi iye nemukadzi wangu vachiprefer kuti hatisi kuenda nemota vari kuchechi kwaMatondo toda kudimburira hedu nemambodzi hatifambiri pane 1. Ndobva ndaona kuti aiwa mukomana kuti ndinatsomubata zvakanaka ndakutomushandisira imwe way. Ndobva ndanyepera kupfimba munhu ndobva ndati right ini ndiri kuenda kugirlfriend iwowe wozondoonawo kutamba ini ndakutobaya. Ndobva ndachiitonge ndaenda kobva apinda na9 o'clock kumba mangu. Apinda na9 ndobva arutaura ndaanichida airtime ndakatosvika ndikati iwo wakutengesa airtime here mukadzi akati anitengesi airtime. Kobva ndati iya saka imimi way yemuri kutaura kuti muri kuda kutengeserana airtime ndeipi zvikanzi mukadzi wakabva atanga kutopopota. Ndobva ndati hino hazvine tsiba ibvai matoramba makadaro nokuti at first ndichitotanga kuvhura dhogo kuti ndipinde wakada kutiza kupinda muimwe room. Ndikati aiwa unotizei kana iwo uri kuda kutengeserwa airtime mira ndibve ndatobata mubereki wako izvezvi. Kobva ndatobata mubereki achibva atosvika mai nababa ake achibva atosvika obva abvunzwa kuzi iwo takambotaura kuti noti tatakambotaura kumasuro kuti iwo hatidiwoona muchitamba mese. Kobva ndati wazviitirei zvinhu izvi zvikanzi hapana chichi. Kobva mubereki wacho pakatosvika wakabva atomubvunza kobva atanga kutomurowa. Kobva kumurowa chaiko ini handina chandakaita ipopo. Achipedza obva atorana obva atoenda. Saka mangwana wacho wakabva azosvika obva ataura kuti inini ndakadanana nemukadzi wako 2 to 3 months saka apa patata akundotamba hedu tese. Ndikati aiwazvo pakanaka tochizondoonana pamberi. Masikati acho ndo ndakati riga ndimbomhanyepi kwaRusape ndimbogadzirise kuti ndione kuti ndikaone mari. Ndichisvike kwaRusape mukadzi wakabva atotiza kobva aende kwaSabhuku kobva andondimhangara kobva auye kwaHeadman kobva andiripota kobva aende kupolisi kobva andiripota futi. Pendakadaidzwa ndichitoti ndadzoka changamireko wakandaidza ndichidzoka panapa ndichiuya achibva andibvunza ndikati hazvina kuitika saizvozvo inini ndini ndatobatirwe mukadzi. Ndikanzi alright tozodini tozonatsoone nyaya yako iyi kana wadini mukadzi wako adzoka panapa. Mukuda kuti achidzoka mukadzi wakandoti achipedze kuite maripoti akeyo dhei racho irorero obva atodini kobva atoenda. Mukuenda akaperekedza naye instead yekukwirira paMatondo kana paMutero wakaenda kunokwirira kwaPiki naiye nawo. Saka mushure maizvozvo ndakabva ndanatsoona kuti zveshuwa anhu aya ari chinyi ari rimwero ende mumashure umu petaitaura kuti tisangane uyu wanga achitaura kuti handipo bo. Abereki acho aindomunzvengesa achiti handipo. Saka ndakazonatsoona kuti aiwa kutoendesane kudare kwaHeadman zvitori nani nekuti kunzvengana kwacho kwanyanya ende hapana kana chiri kubuda pakuti titaure tese. Mataura kuti mimi makamuona muchiri kutondera here kuti pamakamubata ari mumba menyu kuma9 o'clock mwedzi negore? Panonga ari March gore rino rino iri date racho mururi zve date ndarikangana. Munogara kuri kwakadini uyu neni wacho?
Padhuze ndepadhuze ere? Padhuze nepadhuze. Okay. Kasi nhano kundoti kubve panapa kusvika pamba pachangamira. Ehe. Kwanza kanga kachitira. Pena ndura kubvunza inini ndive kuti mati makamubata na 9 o'clock. Ana 9 wakati wandei. 9 wamakuseni ere? 9 dzeusiku ere? Dzeusiku. Mukoma, mbame munhu na 9 dzeusiku maitsvake. Unotikana 9 dzadziri 6 o'clock. Alright, na 6 mumbame munhu maitsvake. Ndandaenda kutsvaga Airtel. Mumba. Muri kunzi makabatwa mumba kaimimi. Ngatibvumirane mbekuti mumba. Maitenga airtime mumba. Hamuchadairiri. Makati kupinde murumu imwe ndio akadombo. Wanda kaiona. Wadari. Uyu munhu haasi kupindura mubvunzo ndiri kubvunza. Ndati iwe wanga uri kutenga airtime mumba. Wanga uri mumba. Mumba munotengeswa airtime. Mukadzi wake ndiye unotengesa airtime. Mumba. Lazi mumba macho mamusina iye mukadzi wacho mamune nemunin'ina wamukadzi wake yena. Ko mumwe murume mauda kupinda mauda kutiza pakapinda murumu. Anotiza uda kupinda murumu. Ndakagara paseri pedhoo saka iye paakavhura dhoo ndakasimuka dhoo sandikwadza. Anga dzake dzese dzakanaka. Mubvunzo wangu mwondinawo ndokuti pari kunzi pakafonerwa wabereki wako. Wakakurowa. Ndizvo? Vaikuroeri. Mukoma mainyenga mukadzi womunhu, mune mhosva yekunyenga mukadzi womunhu. Ndaisonyenga mukadzi wangu. Egadi tawo ndichida iso. Mukoma, mushopu meka ndo munopindwa kuzi antu kuda airtime. Uchipinda mukudeso. Mumba memunhu amupindwi. Ukaziwa kanyenge mukadzi womunhu unoramba ere? Saka wakapinga. Wakapindemo. Amusi mushopu kwa. Mumba memunhu mwanoranda mukadzi wako. Ukagara pasi. Saka akamufana ndo mukadzi anamatisa ari izo ngenyaya izi kutora kazana. Wakapoa 20 years. Saka imi mukuramba. Vio suka pakoma. Dada rotiende zviro. Uno woni nyaya pere pere. Ino kasitopera nyaya. Mutete zvandiona kuita. Lava bakatira kukumbira kuziva zita remudzimai aitorwa nemurume. Enet Zimove. Enet. Zimove. Zimove. Pamusoro iyi nimbotaura nyaya yona. Nyaya inoitika uyu mukomana uyu unoti ndakatorerwa mukadzi neuyu uno wakatora mukadzi wake ndisekuru nemuzukuru. Baba hanzvadzi yababa ake uyu yakaroorwa namukoma ababa euyu. Muruzizwa? Saka uyu waisouye kumba kwedu kuti mukwasha tichimudini chese chamunetsa kumba kwake tisaidini ndiye waisotora mwana uyu achifamba naye achienda kogara naye pamba pake. Achigara naye pamba pake zvese zvaita uya undibatsiro chaka ndiye aimufonera. Fungai uripi? Uya pano ndoda kuti undiperekedzewo pakati. Fungai uripi? Uya undibatsiro basa rangu pakati. Akamubatsira kubudisa majecha emumugodhi make mwana uyu. Kusvika ajairirane nepamba pake achitohirawo pamba pemukomana uyu. Iye achisvika kumba kwangu achihirawo kumba kwako. Wazizwa? Zvadaro achifambidzana kusvika mukadzi wake uyu amutendedza kuti endei kuchechi kwani. Inini mainini munin'ina wamai yangu inini wakaroorwa ndibaba ake uyu. Wazizwa? Akaroorwa ndibaba ake ndakachengeta mwana uyu akada aine 2 years. Ndikamurera kumusala kwake ndichigara namainini nangu pamba pababa ake. Saka inini zvadaro chizwa ndoda kuti munyatsi ubate nyaya kuti nyaya yakamira sei. Zvadaro tito mira nyimbuya bainyenga uyu mukadzi wayo makanga muripo ere? Aiwa handina kumununudzi. Mira ndati makanga muripo ere? Ndandisipo. Makanga musipo. Kufambidzana kwaita nyaya dzoitaura vari tu makanga muripo ere? Nemukadzi wacho. Aiwa wakufambidzana kwakurundotora kuti muzukuru nditanga tendo chete. Ndandisipo. Ko pakanzi abatwa mbuya vakanzi uyu wabatwa mumba manga muripo ere? Aiwa wakandifonera. Mukadzi uyu. Asi makazvinzwa ere kuti uyu akazorohwa nevabereki wake? Ndandiri kwenyu. Airowerwei? Iye uyu wakafonera inini.
aiwa pindura pekuti akazorowerwei. Uyu wakandoti hazi ndasvika Fungai ari pana. Akasvika akati Fungai tsana. Ko muzukuru kana tsana anorowerwe pamba kana avhakacha. Nyaya yakarohwerwa ndibaba acho ka. Ndei. Baba acho akandipe munhu akandokasa kuite hasha. Akamubata akamudini sekuchigwa iko. Aiwa mira nditsanangure. Nyaya yakaitika ngekuti mira nditsanangure. Buya. Mataura zvese zvakagara pasi mbijana. Ndokukumbirisa chacha. Nomwoyo unoda kuti chimbogara pasi. Waita kuti chimbogara pasi inyaya yokuti imimika. Hamuna terera muzwe. Hamuna nhorondo yemuri kutaura iri kuti jekere panyaya yokuti uyo wakanyenge chinyi mukadzi wangu anditika. Dai mati taurire nhorondo yaizwika ka yaitongeka. Dai mati terera musamhanya kani mimi muri umhanya imimi. Imimi hamusi kutipera kazara rekutaura kuti uyu handi amuzomuvhurire bhurukwa bai mukuti anyenge mukadzi wangu anditika kwaiwirirana mamusiriku. Imimi da mamboterere kudo kuzwe mibvunzo iri kubvunzwa uyu mweidai mochizwe kuti nhorondo iyi aiwa pakati nepakati ABCD hino muri kupatadza imimi ngokuti muri kutotaura kuti aifamba yese aidini handizo zviri kudiwa ba tinoda kuziva kuti mukomana uyu haana kunyangare mukadzi uyu kana dzinyari hama mbuya anonyengwa andiri mazizwa kana akanyanga mbuya it's okay undotaura zvo mbuya takaita chimwara mukubva ndazopinda ngemu zvinorambidzwe pamusoro changamiri ndine mubvunzo kune murume ushu mukoma imimi ava havana kumbokubvunzai here kana kuti kumbokutaurirai nezvekuti muri kunyenga mukadzi wangu mumashure usati wabatwa? Hana hapana kana kutombotaurika zvekunzi uri kunyenga mukadzi wangu? Hapana. Pomakazobatwa imimi mumba imimi anga atoenda kunotongwa here kana kuti anga asati? Wanga asati. Anga asati. Pemakazobatwa mumba imimi muri kuti imimi pemakabatwa mumba uyu anga asati aenda kumapurisa? Wanga asati. Chakaendesa kumapurisa inyaya zviro zvaanga apwanya zvemukadzi wake. Anga azvipwanyire. Wanga azvipwanya nekutsamwa kwekuti mukadzi wake ndandodana nemukadzi wake ini. Saka imimi chinokuitai kuti muti imimi amamusikanyenge mukadzi wacho ndechipi chimuri kuramba nacho kuti handina mhosva ndechipi? Ndina mhosva yekuti ndodana nemukadzi wake. Kozi makabatwa mumba here mukoma? Makabatwa mumba ka imimi? Aiwa wakandibata ndakarara nemukadzi wake. Aiwa kubatwa kwakarara nemukadzi ko mumba macho maitsvaga yanga irimba yenye. Panga pari pamba penye here? Mirai mumbozwa. Baba acho aripo uya mugara apa. Warume kana mchinga muchipinde mumatare ka kuti nyaya ireruke kutaura chokwadi. Tingaswera tichingonetsana tichitenderera asi chokwadi chatapo. Ini chokwadi ndakatonga data anacho kare. Ndakatuma Simon rekuyosunga mwana. Simon rangu raenda. Ndakanyora Sunday. Simon rakasvika Monday kumba kwa vanhu. Baba acho akazoyomba kwangwa. Pete maoko. Ndakasvitsa Sunday yacho. Makasvitsa Sunday. Iwo akashitaura kuti Simon rasvika Monday. Zvarasvika Monday mwana wangu akabuda Saturday kuenda Harare. Ndikamutaura kuti mukoma munonyepa. Dai kuri kukoti ungazere namejasiri ndiri kuda dheti rakati wokundikana kuenda nekuti waenda Harare. Akati ana nemari yebhazi yekuuya. Ando zvamakataura? Pindurai basi. Ndikapindura ipo baba. Ingoti hongu kana kuti kwete. Hongu wakanga aenda Harare. Mukomana wakaenda naye Harare. Mirai nditaure ndichienda mberi izvi. Pamusoro nditaure. Mukomana wakaenda Harare. Wakanga atoenda kubasa. Aitonge tichibotera headman first. Muchadzikama. Zvimuri kuita po. Asa kuti waenda Harare ndakataura kudane kusanyada mwana wako ndiri kumuda pano. Pasina mazuva mairi. Mwana wenyu hasenzeri boye rimwe iro rusautu. Kubve mabati. Wakabuda. Ndati hasenzeri boye rimwe. Asitasenzera boye. Wakambosenzera boye rimwe bandakasiya. Handisubvunzewo ba. Nyararaiwo. Uri kazokutamba dzinokwereso jeri jadzi. Amweni ane matwendi ezi. Akabva pamatombo pa.
ndichikubvunzisa kuti kuda kutsvagire chokwadi nekuda kuedza kuyananisa kuti mugarisane zvakanaka. Mukati tiri hasha isa tine hasha bhoza muna kukanganisira isusu. Ndimo akanganisira naye mwe. Baba asha akatinyepera kuti mwana wedu Harare. Mwana uri apa pabhema vhara. Akaoneka papi apa achitotengera rudoro. Ndikazwa zvene mahunga mafoni nyaya dzese dzinotonga munomuka munosara ndozitonga mafoni apinda. Before that muri kunetsana mimi muchinetsana nyaya isati yasvika kunoku makanga muchiwirirana here baba acho nouyu. Maipindire nyaya mwana sei pamusoro pekunga rupomerana mhosva nouyu. Mainonurire mwana muchitoenda kwese kwafunge kuenda inini handinomirira nyaya dzacho idzodzo automboti wini zvakatopfuura izvozvo zvaitirwei semusharuka. Ndana wakandizwa nchitaura da. Mautongezese inini zvakanaka. Munhu wakamuzwa achitaura muchitaura handifari kumutaura bamunhu ene hamufari kutomuziya. Chendiri kutaura ngechekuti mwana wanyuka une problem. Pane zvakaitika futi pane kamwana kamaswa Narona Tamari ndo maijiziona yototi kure. Ozvizvi mutemo mhosva ruziva kuti rutaura kuti kana musina WhatsApp bvunzai ne WhatsApp. Mwana akapare mhosva baba acho wako ipikira. Muruzviziya? Baba uri kopikire mwana wako, mwana uyu ari apa ari mwana wangu akapara mhosva uyu. Ndiri kuenda kotini ndendo koipikira nyaya iyi. Vane 18 years. Oh. Andi ndakaisa mutemo wacho mozorambira majesty. Uyo mwana wamusamununurira baba. Panoswera ari ampazi. Umwe wakambonunura kuti mbwa yangu ini haidyi tsvina. Wakazoona mbwa yari kuya nekachikwekwe kakaoma pakazarana. Uchinunurira. Mbwa inunurirwi, chipfuya chinunurirwi, mwana anunurirwi. Ida nauto dai ndanunurira mwana ndisina kurowa. Saka ndii ndakatosvika ndikanisa kaina ndinunurire mwana. Yana kachangamira. Baba ndimi makarowa mwana. Makamurowerechi. Nyaya yakandiroera mwana sekuru akauya akandifonera na 6 o'clock. Handi 9 o'clock baya ari kutaura. Akandifonera ma 6 o'clock. Kwabva andifonera akati mukwambo uya pano. Pamusoro ibaba musati mataura ndokumbirawo zita renyu. Ndozi Simon Mudzimu. Simon. Mukure mberi. Sekuru wakandifonera wakati uoni mkwasha na tete uya ikuno. Ndobva ndasvika. Endi pasi paumbamba wanga wanetsana nemukadzi pane paaitogarawo mukadzi panga kugara kwete paumbamba sekuru aya. Pasaiti pedu paNixidor. Ndopaigara paapakugara mukadzi. Ndopanotaura zvikazi mhanyai pano tobva tatomhanya toenda. Ndopanotaura zvikazi fungai ndakamutaura kuti usazouya pana baba usazofamba wegaba kuuya pana mbuya yako ndisipo. Inotazomunyangwira ndobva ndadini ndobva ndasvika aripo. Ndikati iwo fungaiwo zvakataura sekuru munhu achitaura kuti usauya paumba pako. Seko uchimanikidza kuenda paumba posikadini posikabvumidzwi. Ndobva ndakataura ndikati iyo zvindakuda kumbokuranga nokuti handidi mwana usikadini usikateereri. Ndonyaya ndakaroera mwana ine. Yakanga iri kuzi ndakaona ndakusvikira nemukadzi wangu achiti. Ndakusvikira pano aine mukadzi wangu akati aine mukadzi. Mukadzi wacho akatopikisana akati dai paine zvotatu tiri kuita papa ine munin'ina wamukadzi papa ine kamwana. Pamba mirai pamba pa uyo waisombosvikapo. Handitika. Nhasi uno mukadzi wobva abva pa wagara paNixidor uyo wakusvikapo futi. Wakasvika. Mkonoka. Asi ndopanga kuti nditenge airtime. Pamusoro changamira. Murume uyu wati ndakaroera mwana wangu kuti usasvike pamba pawakanzi usazosvika ndizvo. Kutaura kuti uyu murume uyu akagara atotaurira uyu kuti usauye pamba pangu. Saka uyu anga akuingei. Uyu anombobvira ntaura kuti usauye pamba pangu. Saka wakarowerwe. Saka kwese munonyepa baba wako ari kutaura iwe kuramba. Iwewe hauna here umbowo hwekuti unokwanisa kunga waifonerana kana kutaura nekuti uyu murume uyu uri kuti inini ndakazokunyepera iwewe kuti ndaita girlfriend nhasi handisi kuuya ndakumboenda kugirlfriend achitaurira iwewe muri 2 mukaparadzana iwo vhotora advantage yekuti uya aenda kubhebhi iwo vhochienda manje kubhebhi rako kumukadzi uyu anyepa here baba anombobvira taura zvo zvakadaro handizo zvataurire mudare muno saka ari kunyepera dare zvino utonyepa koza anombobvira tambo koza musi wacho atobvira tambo mukadzi wayo aripi mukadzi wayo uri zvezvo muri kuita paboye rimwe apo ndinodopedza mari dzenyu muhomwe iide kuendesa futi kwamambo handi kuti handiri pedzi asi doti mari dzenyu dzipere patransport kuende muchipata seri kwegombe muchipetuka
ichida zotongwa nyaya ngekuti nguva yapera muchienda kuti muchipetuka ini ndakagara kuno mangwana muzotaura chokwadi kuitira nyaya dziri dzigadziriswa. Iwewe ndiwanya kutaurira mukadzi wayo kuti usaendewo barekera chinoipedza usiyaiperi banyaya ina handipedzi nyaya munhu wacho apasina. Ndibona kuti mambo akakudaidza yani mukadzi ena hauyeri paseri pegomba. Pamusoro Changamire wanhu vanozoteerera dare renyu Changamire kuti akadedzwa kuno kwanongoti hai nyaya ichaperera kwani kwamambo woregera kuuya pana ndotongwawo ngozi chokwadi chiripo chiripo chatooneka pachena kuti uyu ane mhosva ere kana kuti haana. Mukadzi wacho ndadedzwa auye pana apa atongwe pana enda wamudaidza yo sebhebhi rako mobve muchipurirana pamusoro edare panyaya iyi pachimiro chirapa handina saidi hangu kutaura kunoda kuita, asi mazuva akambokumbira mhuri yekwaboe rimwe kuti mudzimai wangu anga akabata bhuru. Nyaya iyi ndio pakataurika nyaya iyi, ndizvo Katito, right? Asi pendiri kuda kutaura inini ndepekuti iyi mhosva iyi yehungu yakaitika, asi toda kutarisa chimiro hunhu hwemukadzi waTito ndowetinoda kunge tichitaura. Tikabata one side ipo papa mukadzi waTito, Tito wakambondiudza futi pahunhu hwemukadzi wake iye kuti Tito pane paakaenda kuSouth Africa here amenoti wakanga aripi. Ndiri kubata hunhu hwemukadzi wani waTito, ndopendiri kubata mukadzi waTito. Tito ichitaura unotaura kuti hanzi mukadzi wangu une hama yake yakabva kumasvingo yakanga yakugara nemukadzi wake Tito paumba apa. Magariro avo akanga oita wanzi ndisekuru ndisekuru, ndizvo Katito. Pakugara kwaiti ndisekuru ndisekuru, usekuru wacho wakanga uri hwesekuru hwekuti mukadzi waTito wakanga achizorara nasekuru aya mublanketi. Muri panzwa? Saka tichibata nyaya ndiyo iyi ndosaka ndati mira ndibate kuti pati tijeke. Ndo mashoko akandiudza Tito. Tito akazonyangwira sekuru aya akasvika sekuru akarara muchinyi mublanketi nemukadzi waTito. Saka nyaya ingaitongwe yechizikanwawo hunhu hwechinyi hwemukadzi mazvita. Tiri kupazwa ipo papo hunhu hwemukadzi kana riri hureka watopedzisira ubatwa wainaro. Dai kuri kuti akarara ari ese robva rafuma akafa aina ena waizi mukadzi wani wouyuko. Dai ari sekuru acho waizi sekuru wawo dai akafuma akafa ari mumba yomu zvaizi ngewani ngewa sekuru. Iyo ndo akabatwa naye keyo sekuru akapedzerwa iyo ndo wadopedzerwa. Bro 6 handizve 6 apa ndatuti tijeke sedu pahunhu chete. Usazorambe bakana munhu akuzwa dai unenge azvita. Saka zvatiri kutaura isusu ngezvekudai iwewe pache zvako wakaende koonawo sekuru ari kupindemo uyo ari kuSouth uchibva waroti iri jira rakaboka iri. Aya sekuru apa arumbirwa ichienda uchoyetsa kuti zvinge zvinoteramira wobva waende koonyangwirawo ndo wakuende kokwikwa wobva warohwa ndibaba iriyo nyaya yacho. Zvichiende koorova kuti pane chokwadi chiripo ka. Nhasi uno uyu wakuende koorwa nemukadzi wake mumba waupwanye midziyo wakuita sei wakuende kozi 7 months jeri rakaende kopika nokuda kwako iwe. Paakarwa nasekuru pane midziyo ere yakapwanya akasungwa ndida iri hana paakazodana newo chii chakazoitika pane mukadzi wake naiye nawo wakadini daira ndati vakazodini. Umwe muprofita wakanga achiramba futi apo ndikazondomuripisa zvakadaro bhozi dare rese renge richitoonoti une mhosva. Mhosva iripo hapana chidiki chete chemunga muchiita munenge muchida kuise dzungu rekuti pamwe tinekwanisa kuteerera pfungwa dzenyu. Mhosva unayo kana ndinярiniwo ndotaurira asharukwa kuti asharukwa mumwe pamba pangu papa handisi kunyatso kuona mafambiro emuriri asi kudomuona pamba pangu muchitaura nemukadzi wangu ndozoona nemukadzi wangu ndinofungi ndiwe iwo. Aya nekamera yaya wata kuti ndikuona yapamba pangu baya maonere ndiri kuita nemukadzi wangu atiwirirani wozoona aripo unoita sei nawo. Dera tipambi unodini nawo. Ndambona murume wachisimudza foni yake anenge ane evidence mufoni make futi. Une evidence? Ya ndine voice yake tichitotaura tese mushure mekunge atobvurohwa. Achitaura iye kuti ndaane 2 to 3 months
ndichidana nemukadzi wenyu. Ndikabuda ichitaura zvezvo ndoda kuripisa. Mangwana uzotaura chokwadi baba nemwana. Ndoda kuripisa. Ndona voice yakangika kuti tikidetserwe. Esa nari pana esa aba pana sina magirlfriend ba. Nana mai alikuwa. Wazizwa asi hata kaba tukabatwa manje vazokuda manje. Ngonyarara ikumbozwa. batwa nemweya wokuti kana ndakati hasina basa tata ngatiitaure nyaya dzekudai nekudai apera hazvina maturo zvino zvakaitwa zvinenge zvisina asi zvinenge zvakaitwa zvakatoita kuti kuti tionesane tiri hai pasina wechitanga nokuti tikaita hapana chinhu Ariko I think baru kutaura ndo pakanaka. Ndisai pamberi pacho vari kutaura pa. kana mwana isina murume pakuvoti bva kune umwe munhu kana kuti kuna murume uchitsvake musikana kana mwana isina murume nekuti kukutaurire chokwadi dei waramba nemameseji endakabata neendakaona kaite kuzokupinze paimwe zvaisirute kuti kana mboro yako iyo yaisingazo kana kuti waigona kufa usingaendi kutoilet asi ndaregerera ndasiyana hazvii zvakanaka izvi hapana chakashata semuzukuru ana kuhamba naneyo handina kudini izvo zviri kanaka apera sonokurana anotora amwe kuya hapana chakashata zviri right wakasununguwe kana wakufamba Yapera. Masangani nakundi. No pambi. chingati pambeni narako pasi pamwe unorambirana nazvo here? Ndorambirana nazvo. Matimbonyarara nambuya. Zvatinoita ngezvekudai zvishamani. Mhosva yakapara. Unofanirwa kutongwa nemhosva yako. Urasolozwisisa. Pamhosva yakapara, tongwa nemhosva yako. Ungaramba ungadini, asi mudzimai wemunhu wakangosidana naye. Mhosva haichabvumiki. Wozondotaura wakambirike kuti ndakanga ndichiramba inini. Asi chese chinenge chaoneka. Makadanana kwenguva yakareba sei?
Rodi iri kutaura. Iri kutaura vanodi. Wakanga wakuziva kuti uri kurekodwa ba. Baba pandizombobvira ndazombotaura naye. Hapana ere papa akakutaurira kuti kuri dhondo ari ndichakutsvagira zvamwe mbuya. Handizombobvira ndazombotaura naye kubva pana. Ndiparipo ere paakambotaura newe muchitaura mwese nyaya idzi? Hapana. Hainetsi nyaya idzi. Waishandisa line raushandisa iro? Line raitaura naro ndo rainaro ira? Inga handisingafanira kutaura naye. Asi iye unotaura nambuya. Taura pa audio. Line rawanga uchishandisa ndiro ere ari kushandisa uyu? Ndiro. Ndo roti uri naro? Ngafone tu. Wabva wati pa audio namba dzako dzinobuda ipo. Tirarira zviapa. Unza foni. Telefoni yacho Taenda kumafoni. Todoziva kuti video call wakairekodha uyu ari kukufonera here? Manga muri pamwe chete? Tanga titori pamwe chete. Wakati kutouye kumba kwangu. Hazvisi mufoni, ndakungoti online. Idea yefoni iyi. Wakauya kotaura 1v1 takatarisana ndobva ndarekodha. Akarekodwa live saka idea yatachida kushandisa iyi. Ngatifambe. Saka yoti titori kungene mukadzi. Mukadzi ndomuda. Unless iye aroda kubva atora hake. Chakundishungurudza ndezvekuti izvi zvandichakwanisi kufamba. Ndikange ndangoenda kwene ndangoenda. Apo. Unenge apo. Saka takubvunza kuti uri kungene mukadzi. Unogona kutora hake mukadzi wake kana. Unoona wanga. Tine 2. Ito, yo wanatsa kudaira weti kutanga kuti mukadzi wangu ndokuda. Usayesirita washipa moyo pako kuti nyaya itongeke headman aone pekupinda nenyaya yawo. Saka unomuda. Zvatiri urange zvokuda izvi. Kana iwe uchida mukadzi wako iwowo, iwe mufane wasiyana nemukadzi womunhu. Urikuzwa? Haudairi futi. Ndokaidi zvachabodei. Urabva rakati tuzu asi ukakorara zvakazekera somudza musoro. Aiwa, ndoda kuti ndosiyana nemukadzi womunhu ndasingadanani naye. Ndikaite zvandisingadi. Mukadzi wake ndasingadanani nemukadzi wake. Saka handikairi. Alright, regera ndida izvi. Pamusoro pemhosva yari kukomedzerwa. Pamusoro pemhosva yari kukomedzerwa. Unoda mombe mbiri nekuti mbiri. Pachinangwa chakakurovera pamusoro pekurenga uchitamba nemukadzi wake. Usazotamba nawakadzi wano. Mombe mbiri nembudzi mbiri. Mombe 1 $300. Mbudzi $35. Saka ndoda 670. Iswa 20 padare pangu pana. Mutura nemudare mwangu muno musayana mabhuku enyu. Usazozvita kutamba neakadzi ano. Haunyengi asi unotamba nawo. Wandizwa zvendataura? Haudai? Haudi kubhadhara? Haudai? Pane mupurisa ari pano? Tichinja. Zvezvinoita changamirika. Tichinjinura. Uyu munhu ari kuratidza kuva stable. Kudaro uda kuzvidza vanhu vese vari panapo votoona fanika iwo ndo anyanya kurema zvekuti majena rebvu ari kutongwa apa. Utoona nga vasingafungiwi unofunga. Ende panoswinya. Akatomhanga re. Kutoabvisa kwemaitoita zvitoi. Uyu sarerwa enepi? Oya ari pana. Torono kotobva pana vazachena. Ndimwana ndiri kuda chawo chawe ndora sokuratidza simba rangu muno mimi. Mukonye yona munoswatuka. Ndiri kutaura nekoramba wanditarisa kwabatwa pang'anga. Pamusoro pemhosva yakapara. Zvekuti unoparwa wanga uri munhu akatopawa. Uchitobvuma pane zvirudikana. Uyo munhu wakasafa kwenguva yakareba ari kushandira mari yakaenda kubhadhara court fine ye7 months in jail. Kumpikisa 7 months pamusoro pekunge achidana nemukadzi wake. Iyo ndo akonzeresa. Pamusoro pezvopusa futi imba yake. Ndichitaura nawo chadudaira. Sado ndikunyengerere. Ngande mukadzi.
Macho muda kuti Pamusoro mambo. Tanganisa. Pamusoro ndapota hangu. Yaani mukande mberi. Sorry heni mambo. Wewe mukadzi na mwarume. Waita mukadzi woyu mukadzi. Pamusoro sekamisa. Pamusoro ndapota hangu. Handina bahana nemari haashandi pamusoro kushaisa. Kuteerera zvandiri kutaura naye achinditaira nopambana nemuti wakafanira. Kana achinditi ndiri kutaura naye iyena kwakundiiginowa nokuisa panopisa. Mukomana zvirinani kuteerera zvitaura headman nekuti zvichakutorera nguva yakanaka uri kunze uchitsvaga mari kuti uende kubhadhara uyu. Asi zvinokutorera nguva yakareba kuti unge uri mukati hauna kuonoenda unenge uri mukati. Zvinokurwadza mukomana. Teerera zvitaura headman ndokuti mufambe zvakanaka. Ukapikisa nyaya yako inokushatira. Pana chabodo variko asi kwanakira. Inini andinga ndataura kuti inini mwana wakura waina ndingachamiri nyaya yemwana. Ndimiri nyaya yemwana. Mushure meizvozvo izvo pataiananiswa chakandipa shungu kuti ndisvike kunoku. Mushure mezvinhu izvi mechiitiko ichi chakandipa shungu kuti ndisvike kunoku. Kune chituko chandakatukwa ndibaba wake namai wake namukoma wake. Vandidaidza kumba kwavo ndina mukoma wangu vakati nyaya iyi ikazobatika kuti ndizvo zvinhu zvakaitika izvi, isusu tode kuende kootestwa nemwana wedu uyu, toenda nemwana wedu. Baba acho ndo akataura kudaro, akati ndode kuti mwana wangu ootestwa, akabatwa aine AIDS uri kundiripa inini. Ndindanda kuchichizi ndichiripa manje. Ndibaba ake aya. Saka manje chituko chakandituka izvozvo tinofanira kuzwisisana. Baba acho rogirani vanado kujekerai. Kana mwana wanyu akaotestwa akaonekwa ari pachirongwa uyu handiyamba pachirwere ba unoripa mukadzi wake uyu. Munhu waidana naye ndiye unomuripira. Uyo mude kumbate papu uyu. Mwopwanye musha wake mwomuripisa futi zvomuri kumuitira mwapwanya musha wake mwakumuendesa futi ujeri. Handina kumbotaura masoko akadaro. Ndiani umbo uripo wakataura masoko iwona. Mukoma wangu waivepo gift Samuel Chirau. Alright, hazvina mhosva. Tazvizwa shoko renyu remataura. Isusu zvendataura zvizwa rumbani. Pazvika. Uruzvudza rini zvinhu zvendataura. Ndakutaura musi wa20. Kuna 670 panapa. Wosaina mabhuku mangu kuno. Ndobhara nyaya yako. Urundizwa here zvendinotaura. Unokwanisa here kubhadhara kana kuti haukwanisi? Kana kuti uchabhadhara sei? Ike zvakangwarira zviri kumaneija. Kunomboone pakati, nombone pakati. Unoku ndirutode yangu futi. Urudikana $100 yemahwanda uswa kuno. Mahwanda yangu ndio inototangwa mukoma woye chekutotanga. Hamusvipisi dunhu redu ba. Saka tati iyo kana kuendesa mberi nenge ndakakutsikirira iyi. Itaitoni. Taura zvine musoro. Musoro anounza iri mari here kana kuti anounza dziri mombe. Anounza dziri mombe. Mahwanda wangu anounza iri mari. Ukaona anounza dzese newe iri mari. Kwaari kuripa kana. Iri mari mombe $1,300. Budzi $35. Saka $670. $100 yangu $770. So at 20. Ndira panga. Wazodipe anza kuti zapa kuti Urundi zvare shamwari. Unoshe kutaura. Hauna. 20 August. Kana usina chekutaura simuka in ground. Ndokona musafenda August pano. Ngauye pano mukomano. Apano sawe yakuno mbunyu.